Kwaiva nemurume ainzi Gibson uyo akanga aine barika remadzimai maviri. Nekuda kwekusawirirana mubarika, vakaita bopoto nemwanakomana wake wekutanga. Gibson akapisirwa muhozi akafa. Hazvina kutora mwaka kana makore, mwana mukomana uyu akazozvarawo mwana wake uyo akaparara zvisina tsarukano. Zviri kutaurwa zvichinzi vakanga vari kumunda asi vakaona hozi imwe chete zvakare ichipfuta mwanakomana arimo akatsva. Zvino nyama zamu ndiri kunzwa kuungudza mukati memashure ekwako. Hanzi zvino muzvikurukadzi ndiri kunzwa kuungudza kumashure kwamabva uko. Zvino matama enyu ari kuyerera misodzi ndiro. Hanzi ndichitarisa mune matama ayerera misodzi. Zvino kutekera nekuda kwegata ramukutekedza pamberi peuso kwenyu pwere dzangu. Hanzi raita ndipinde mumatare angu igata. Zvino ramakutekedza naro ndire kurumwa nekuchekuchera pwere dzangu. Hanzi asi ini ndati ndikutaurirei kuti iri ramafambira ini ndinoti kurumwa nechekuchera. Zvino ndoda kuti mumise makwapa enyu mudzora ndinorekete ndigere pano satateguru wenyu pwere dzangu. Zvino tateguru vari kuti imi Chivhurai nzeve muteererese rimwe nerimwe ravachakutaurirai. Zvino kune nhau yakatekedzika mukati mematumba pwere dzangu. Hanzi vazukuru, kune nhau yakaitika kumashure mukati memusha wenyu. Zvino nhau yawatekera nayo mabva kare. Hanzi iyi haisi yanhasi, ndeyekare kare. Zvino ndoyaita kuti mudyirwe musha pwere dzangu. Hanzi iyoyo ndoyasika matambudziko uyezve kuti mudyirwe misha. Zvino mamukirwa nerinda riri mukati mematumba ekwenyu pwere dzangu. Hanzi imi mamukirwa nerinda. Zvino rinda raGibson ndorinda raita kuti ndiuye gwenzi mupengo mukati mematumba. Hanzi rinda reakaparara inzi Gibson ndo raita kuti musangane nematambudziko. Ndiye nyakubereka wedu. Ndiye murume wangu. Baba wedu. Zvino ndiye aitekedzera nechikaranga mukati mematumba ekwenyu ndiro. Hanzi iyeye ndiye aiita zvechivanhu mumusha. Zvino iye ndiye arere kumarinda. Hanzi iko zvino ndiye ari kumarinda. Ndinotenda ndiro. Zvino nhau yake ndira kumarinda pwere dzangu inoda kuti imi mupepuke. Hanzi asi nhau yakamuisa parufu inoda kuti imi muchichenjera. Nokuti nhau iyi ichatora pwere chiendesa kumarinda. Hanzi ichatora nepwere dzemumusha dzichaparara. Chikaranga bedzi chakatekedzeka mukati mematumba ekwako yo nyama zamo. Hanzi pane chivanhu chakakanganisika mukati memusha. Zvino yo nyama zamu ndongori pakuru. Hanzi iwe mzukuru ndiwe unga uri pabarika. Zvino nhau iyi yatanga nebvonga mupopoto yakaitika mukati mematumba ekwako nyama zamu. Hanzi izvi zvakakonzerwa nebopoto rakaitika mumusha menyu imi. Zvino imi makaita marwo nyama zamu neyo hombarume yako Gibson. Hanzi imi makatadza kuwirirana mukapesana nababa. Ndakarogwa. Zvino yo Gibson ndiani wako kana ukamuringise? Ndi baba wangu sekuru. Zvino ndiwo muparanzonzo pwere yangu. Hanzi iwe ka ndiwo wakaita kuti pazove nedambudziko. Nokuti nhau yakatekedzeka mukati mematumba. Hanzi nhau iyi yakaitika mukati memushai. Wakapindira mhosva yeguru yaitekedzeka mukati mematumba ikwako. Wakapindira pachipari pakusawirirana kwababa naamai. Ndakapindira. Zvino iwe wakutekedza hombarume. Hanzi iwe ka wakanga wakurwisawo baba vako. Hongu ndakavarwisa. Zvino iwe hombarume akutizira muhozi. Hanzi baba vakanopotera muhozi. Vakanopinda muhozi sekuru, eh, soka sekuru. Zvino iwe wakatora moto ukapisa hozi. Hanzi vapinda iwe wakazotora moto ukatungidza hozi iroro vari mukati. Zvino tsokono tarisa mucheko weushavi. Machiredzimu ndo manga ageremo. Hanzi imomo ndo manga muine zvinhu zvemudzimu machira netsvimbo zvaivemo. Zvino nekuda kwekuti hozi ndo yamaichengetera zvokudya ndiro. Asi ndo ranga riri dura zvakare rechikafu. Ndo rakaita kuti muzodzima hozi. Hanzi makazofunga kuti rega tichidzima nekuti mune chikafu. Zvino dai musina zvokudya dai hombarume akatsviramo. Hanzi dai manga musina chikafu mairega moto uchibvira kusvika afira imomo. Zvino dzokono iye sadunhu ndiye akauya kuti zokuenzanisai mukati mematumba. Hanzi asika sabhuku ndiye akazouya kuno kuyananisai. Zvino iwe dai waiziva kuti uda kukumbira regerero wakabata chiminimini kana chikwiyo chokukumbira iyo hombarume nokuti hombarume ndiye anga aitakura mazitateguru ake anga ane dzimbu remukati mematumba. Hanzi iwe pakuyanana kwako mayananiswa nasabhuku waifanawo ka kuzobata huku pachivanhu Ah, yokukumbira ruregerero. Ipapo sekuru ndakatadza ndasina pfungwa idzo dzokubata ndasingazive zviyasvika panguva Iyo. Varikuwisa sevana sevana chivavasakwanzwe nokurohwa. Zvino hombarume akazotakurwa nedenda. Asika hanzi baba vakazoparara zvavo neurwere. Asi chigumbu mukati memoyo kwavo vanga vanacho pamberi pouso Asi kwavo. hanzi chigumbu ichi havana kubvira vachiregerera vaive vanacho kusvika vafa. Nokuti waida kupisira baba vako mukati mehozi. Nekuti ivo vaiti mwana uyu aida kundipisira muhozi. Zvino nyakuenda pasi uyu wamuri kuchema nhasi. Hanzi uyu aparara uyu wamuri kuchema nhasi uyu. Haasiri iwe wakatunidza zita rababa wako ako. Hanzi asiri here wanga wakatumidza zita rababa wako. Ndiye ndacho ndiye murume wangu wato atava nayewo yeye. Zvino haasi baba wako ako. Hanzi kana zvino manje wamutumidza zita rababa haasi baba here? Ndibaba. Baba. Zvino tarira chigumbu chakaenda nahombarume. Hanzi chitarira kachigumbu chakaenda nababa vako. Chazoita kuti atore pwere. Chazoita kuti vatore pwere iya watumidza zita ravo iyi. Zvino mukati wopwere pwere haana kutsakatikira kubindu. Ko zvino manje pwere yakafira kugadheni. Yakatsva. Zvino tsaka ikabvira. Yakabvira akatsvira mo makafa. Zvino moto ukuziva kuti wakabva kupi? Zvino moto munomuziva here kuti wakabvepi? Zvino tsokono ndoora ukutekaidza pasora nhasi. Hanzi izvi ndozvawabva wafambira nhasi. Ndizvo zvandafambira sekuru. Zvino manje ako pwere yangu. Handaona maoko ako muzukuru. Ndo ane mhaka. Ane mhaka maoko ayo. Nokuti gwenzi rakapfuta moto ndo gwenzi rakapfuta moto mutsaka warinzo pwere yangu. Hanzi gwenzi rakapfuta moto mutsaka ndo rakapfuta zvakare muhozi. Zvino iwe ndo wakabatidza pwere yangu. Zvino ripangire kuti mukati mematare hamude mavo. Mukati mematare hamude mavo pwere yangu. Vazukuru, vazukuru. Kuzvara kunorwadza. Rechikaranga rine marwo hombarume. Vazukuru, munogadzikana musaite nehasha. Nyama zamu rechikaranga rine marwo. Mauya kunoyananiswa natateguru hamuna kuuya kunonzi murwe. Nokuti nhau yemukati mematumba inoda kuenzaniswa. Muri kunzwa zviri kutaurwa? Zvino gwenzi rakapfuta muhozi. Hanzi zvino unoziva here mushonga wakabvira muhozi uyu? Rimwe chete negwenzi rakapfuta kune pwere. Hanzi rimwe chete kane gwenzi razotungidza pakaparara Nekuti hombarume akafa nechigumbu pamberi peusou kwake. Nekuti kahombarume anova baba wako iwe afa nechigumbu. Zvino iyi nhau inoda kuti igokwanisa kuenzaniswa mukati mematumba. Asi iyi nyaya hanzi inoda kugadziriswa mukati memusha wenyu imi. Zvino tsvagai ana hombarume vakasara vedzinza vekudzinza kwenyu. Hanzi imi makutsvaga vana baba vakasara vanokutongai vanokutungamirirai. Muchekedze nhau yandakupangirai mukati mematare ekwangu. Mufambire nhau iyi igadziriswe. Nokuti nhau iyi ichakudyirai musha. Handaona nhau iyi ichakuparadzirai misha ichakupai matambudziko. Zvinokuti inenge yangozi yemukati mematumba. Ichaita ngozi yemudzinza. Nokuti iwe ndiwe wakapfuta wakapfutisa moto. Nekuti iwe ndiwe une maoko akavesa moto. Ndinenge ndatobuda mukati memusha iwoyo. Nyama zamu. Ndakutobuda mukati memusha iwoyo nokuti ndinozvarira pasi. Zvino mupeti womuramba unoda munyoro mupwere wangu. Hanzi natateguru muramba unopetwa uri munyoro muzukuru. Wakaupeta ukaoma unokugukira. Hanzi zvino kuzopeta waoma unotyoka. Zvino inhau ida kuti igokwanisa kuteka idzo kuti ienzaniswe mukati mematumbu ekwavo. Hanzi iyi inyaya inoda chete kugadziriswa kuti zvikufambireiwo zvakanaka Zvino iwe hombarume unofanira kuripa nyaya iyi. Hanzi iwe muzukuru ruone unofanira kuzoripa nhau iyi. Haina mhosva kuti ndibambo wako waida kupisira mukati mematumbu. Hanzi aiwa usazviti ndibaba worega kuripa inoda kuripwa. Inhau ida kuti igokwanisa kuteka teka idzo kuti ienzaniswe. Hanzi kana zvadaro kureva kuti inenge yakugadziriswa zvoenzaniswa. Zvino iwe nyamazamu Zvino imi muzukurukadzi amai. Hombarume wekwako ndiye anga ane dzimu remukati mematumbu. Hanzi zvino murume wenyu imika ndiye aisvikirwa nemudzimu wedzinza. Zvino tsvimbo dzakatsira mukati mematumba. Hanzi tsvimbo dzakapararira muhozi idzo. Nemucheka inge igere iko. Nemachira aiva zvakare muhozi. Ndoyekupandukirai. Hanzi izvozvo ndozvakupai matambudziko. Zvino dzimu remukati mematumba riri kusina misodzi misina nguva. Hanzi mudzimu wedzinza uri kuchema uri kuungudza. Ndoo yekumukirai pwere yangu. Hanzi izvozvo ndozviri kukumukirai. Makasagadzirisa nhau iye mukati mematumbu ekwenyu. Hanzi imiwo kana mukarega kugadzirisa nhau iyi. Hauna rimwe chete raunobata mukati memanja ekwako. Hanzi ya ndaona pasina chamunobata. Zvino ana hombarume muchasara muchirembedza jende chete mukati mematumbu ekwenyu. Hanzi imiwo ana hombarume maonekwa muchararama musina chamuinacho. Zvino ana nyakasikana mukati mematumba. Zvino imiwo vanasikana. Vachabara vana. Hanzi muchava wekungozvara vana musina misha. Vasina muriritiri. Vana vasina ana baba. Inhau inoda kuti igokwanisa kugadziriswa mukati mematumba. Hanzi nhau iyoyo inoda kugadziriswa. Ikani pwere dzangu. Motiuya zvemurimi nhai sekuru mutigadzirisire. Mutibatsire sekuru tapererwa sekuru. Hatina chokuziva hatina zivo. Motiuya murimi hombarume. Hatina zivo sekuru. Totoda kuti mutibatsire. Ndimi. Zvino ndichada kupinda mukati mematumba ekwenyu. Hanzi sekuru vachada kupinda mukati memusha wenyu. Muno munodana madzisvikiro. Ikoko kuchadanwa masvikiro. Mudanana sadunhu. Munodana zvakare madzisabhuku. Kuti nhau iyi muienzaniswe. Kuti nhau iyi ienzaniswe vese varipo. Nokuti pwere yakatsakatikira kubindu. Nekuti mwana uyo akafira kugadheni uyo. Makamumbunyikidza. Makamumbunyikidza. Haana rimwe chete raanoziva. Haana chaanoziva. Amo atongwa nemhosva dzabambo wake. Atongwa nekuda kwababa vake. Nokuti hombarume Gibson. Nekuti baba ainzi Gibson uyu. Akaenda nechigumbu pamberi peuso kwake. Akaparara nechigumbu. Dzimu raisvika pamberi peuso kwake. Mudzimu waimusvikira. Rakafa nechigumbu nokuda kwemucheka iriko. Wakanga waita chigumbu nemucheka iyoyo. Zvino zvinoda kuenzaniswa zvokumbirirwa. Hanzi izvozvo zvida kukumbirirwa zvogadziriswa. Nhau yenyu ikukwanisa kutekera manake mukati ndokuti nyaya yenyu vazukuru ifambe zvakanaka. Ndo nhau yamafambira pwere yangu. Hanzi ndo dare ramauya naro. Musanange uroyi. Hanzi musatsvage uroyi apa. Asi marumo nechekuchera. Asi ini ndinoti kurumwa nechekuchera. Hapana uroyi uripo pwere yangu. Hanzi aiwa apa hapana reuroyi apa. Iwe wada kupisira bambo wako mumba. Iwe ndiwe une zvese waida kupisira baba muhozi. Wakapisira bambo wako mumba. Wakapisira baba muhozi. Dai musina zvokudya dai vakatsvira mumba. Asi dai manga musina chikafu dai makarega zvakadaro. Zvino motunidza zita rabambo kune pwere. Wakazopawo zvakare mwana wawazvara iwe zita rababa vako. Mwana ofutira mutsaka. Zvino mwana akazongobvira moto mutsaka. Chapfutidza moto hauchizive. Chakatanga moto iwo hauchizive. Ndoona uida kuti ienzaniswe pwere yangu. Saka iri ndo dare roda kugadziriswa. Zvino iwo moto hauna kupfuta kuchinaya. Hanzi iwo moto hauna kubvira here kuchinaya? Hatisi chikayadzo. Hanzi ko izvozvo hazvishamise here? Inda uida kuti teke idzo pwere dzangu. Hanzi iri idare rinoda kugadzirwa vazukuru. Zvino toda kuti muende kumatumba ekwenyu. Hanzi zvino imi munodzokera kumusha kwenyu. Mounganidza dunhu renyu. Monounganidza vedunhu. Mounganidza iye sadunhu. Monotaura nasabhuku. Momupangira kuti tateguru vachasvikapo. Monomuzivisa kuti sekuru vachasvika ikoko. Warinzo pwere yangu. Mazvinzwa here vazukuru? Ndo nhau iri mukati mematumba hombarume. Iyi ndo nhau iri mukati memusha wenyu. Inoda kuedzaniswa. Inoda kugadziriswa. Ndiro hombarume. Ndizvozvo vazukuru. Dzamai wangu sekuru azowirirana nendakananga mama mama uroyi. Zvino vanenge varipo ndichitekedzei kwenyu. Hanzi ivavo zvakare vanofanira kunge varipo. Ndofukunura ndoibudisa pachena. Kana sekuru nhau ndichaienzanisa ndofukunura ndozvisa pachena. Moichenura kuna nyama zamu. Iwe wocheneswa kuna amai. Munotanda botso warinzwa? Hanzi munotanda botso mzukuru. Ndiro. Ngariburuke. Ngariburuke. Munoonekana nematare vazukuru. Ngariburuke. Sekuru maita basa. Yo.